mastreets esocial media matinoswera tichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, pane nyaya yandauya nayo azukuruka iri kupisa, nyaya yanga ichiita kubvira moto kupeji kwaKiller T. Handiti Killer T ane zvimwe zvaaita zviri kuratidza kuti maZimbabweans nemafans ake havana kufara nazvo. Zvandoda kukuzivisa vazukuru. So chiteerera, kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, ndokumbira kuti usubscribe, turn on your notification bell kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified. And also tinofollowa our Instagram account. Vazukuru yako iri kukura Instagram account, go and check for yourself. And let's go and follow nekulike our Facebook page. Zvese Facebook page yakanzi Saint TV, Instagram yakanzi Saint TV official. Handiti ndichitoti maswera sei kwezi toti maswera sei wazukuru toti mamuka sei kuzhinji kwavari kwamakuseni. Andi alright, hanzi namakititi atiti mamuka sei vazukuru vangu inana utorara vazukuru ndichirandutsira musindo sasekuru vevanhu atinaurara tichirandutsira misindo. So chaitika ndechekuti Killer T akandawo post iri panapa yekukongratulatawo first lady, and first lady Auxillia Mnangagwa. Ndokuti chiko anazishia Auxillia Mnangagwa, and she's our first lady, and it was Zimbabwe, the wife to His Excellency. Hey, zvimavara zvinenge zvine zvimachichi zvinodzidzo dzakanyanya insasekuru vanhu zvinondiremera zvine mhiripi. So inzwaika vazukuru, akanda ichi atukwa, Killer T aundurwa. Manzwa vamwe vari kudedzera kuti zvoni Killer pazvimwe zvese tokusapoti, but izvi zvawakuita izvi izvi ndezvakuwega. Vamwe vari kuti Killer wakuzodona manje. Vamwe vari kuti pataurwa zvakawanda vazukuru, Killer T atukwa. Handinonyepera yansa ndakamboona Killer anodiwa nevanhu sekuziva kwenyu, ane chaunga chakanyanya mafans akawanda, but paaposta aina amai Mnangagwa atukwa vazukuru zvekuti unoshayiwa kuti maZimbabweans mune hasha dzenyu dziri papi chaicho. Ndodzatoda kuti titaurirane panapa pedu. Handiti pachannel pedu tiina sekuru edu kuti why is it manga muchituka mudzimai wemutungamiriri wenyika zvakadaro. Ngataura nomacomments motiudzawo kuti munofungeiwo nepost yakadaiwo yaiswa naKiller yatukwa. Kana uchinaona zvizere kuti atukwa enda kupeji kwaKiller T unonoona Killer aundurwa zvingaite. So ndochanawo ndiwe zokuzivisa kuti Killer ari pamahwa nemafans ake nekuposta kwaaita achitoshuvirawo birthday rakanaka kuna mai Auxillia Mnangagwa from Uncle Said, the only Zimbabwean uncle nemurandutsiri naye referee mugame rachona. Ndichiti much love.